Mhoroi, makadii? Ndinovimba kuti munofara. Ndinonzi Komborerai Paradza, ndiri kuChivhu. Ndinoda kutanga nemashoko aDennis Kimbro akati iye, "Make your breaking point your turning point." Zvichireva kuti paunenge wasvika pakupererwa, ibva waona kuti wabva washanduka muzviito zvako kana munzira dzako. Ini pachangu ndakaona hurumende yedu muZimbabwe ichipa vechidiki zvokudya. Apa ndipo pandakaziva kuti yasvika nguva yekuti tione zvekuita. Ipfungwa yakanaka kupa vanhu zvokudya. Asi zvakakoshawo zvikuru kuti vanhu vapiwe ruzivo, kuti vanhu vadzidze kusvika vave neunyanzvi huchavasvitsa kure mukuronga ramangwana. Ramangwana rakajeka, ramangwana rakazara netariro. Saka inini pachangu ndine shungu dzekuona nzira yekuwanisa vanhu zvokudya inoramba ichishanda, inogara, inopedza tsika yekuva vapemhi, inoita kuti tirege kuva vanhu vanotarisira kune vamwe vanhu kuti vawane raramo muupenyu hwavo. Ndatenda.